Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzira 263 pano pachanga ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara utina on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchigozvionera panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video. Zvinobatsira kuti video rinenge richionekwa neveruzhinji vanenge vasati vaona this video. Sekuziva kwamuno zvitamburi yeZimbabwe malikes akatikoshera. Kusubscribe kunobatsira kuti iwewe usasarire panyaya dzemanews updates. Sekuziva kwamuno zvitamburi yeZimbabwe manews updates panapa tinouya noti kamabatanidza tinenge tichiitira kuti muwane manews updates akangoti wandei pasame video. First update video rezinyoka rabatwa paKFC. Nyoka yambobatwa kupi kwe andiri kuti yabatwa paKFC. Nyoka yabatwa kuri kuCrembon. Ndo muudziro wataitwa ndo mpiro wataitwa update tongoya nenyaya yasizvairi kuCrembon ikoko KFC nyoka yabatwa iri paKFC ende yanga ichitomedza imbwa. Ndinokumbira kuti zvadofika comment section pamusoro pekesi iyi wakazvitarisawo unozviona sei vamwe ndowazokoti angobuda mastreets social media vichinzi umwe urombwa masango ari kupi kuCrembon kwatinoziva tese senyika yeZimbabwe umwe urombwa havisi zvega ende nyoka iyi yanga ichitomedza imbwa. Kana ungasara umboona nyoka ichimedza imbwa kanomedza chinhu da kuti uone pavideo iroro. Wapedza kuona video usaskip this video nekuti kwaita umwe anonzi Geza. Ngatione this video. Right. Simuza mchana. Simuza mchana. Simuza mchana futhi. Right. Ela bashure. Ela umashure. Hona. Yaba dusu. My legs. Right. Iri kukaza kuva because of belt iri. Right, we've got a situation here. Snake has eaten a dog. Right. Next update ivideo rasekuru vabuda vachitaura pamusoro penyika yeZimbabwe. Sezvamunoziva muri yeZimbabwe nyaya idzi handidi kudziwedzeredza kana kudzitapudza. Ndinofamba nenyaya sezvairi nguva nenguva. Handidi kuti ningi ati asina kuti ndichisa angu manyepo panyaya. No, handifambi ndichidaro. Nyaya inouya sezvairi, video rinouya sezvariri. Kana ari ningi ataura nokukuzivisa nyaya ine proof. Sekuru avonzi ndiGeza nevanhu mastreets social media after vataurawo zvavataura hanzi aiwa ndevamwe comrade Geza ava vari kutaura. Ndozvanga zvichitaurwa muvanhu mastreets esocial media. Ndokumbira kuti zvanofika comment section video iri sofa hariri viral. Ndataura zvanofika comment section after wapedza kuona video iroro kuti uri kuti chii pamusoro pevideo iroro. Vadika ndinokutendai support yamunopa panapa this YouTube channel. Chandinogona kukutendai nacho kukuzivisai manews updates ezvinhu zviri kutsviriridza munyika yedu yeZimbabwe. Much love. Ndiripo zvangu ini tiri kurwadziwa nekurarama kwenyu vakomana kuti muchararama kusvika papi zvinhu zvaoma kudai. Munorarama kusvika rini? Ndiri kubvunza iwe munorarama here apa? Pakashata zvazvinoda vakomana zvinoda kudai. Isusu kati kunga kuti toshata kugadzirira nyika sekuenda kwatakaenda kuhondo tichiti togadzirira nyika yonaka zvinhu zvese zvoita zvakanaka. Asi nenyaya yenharo dzine vamwe venyu veyuti vanofunga kuti kana akapuwa kokokora imwe chete upenyu hwake hwese hwafamba. Muri kutitambudza vakomana. Hamuoni kuti hapana patingaendera vakomana. Tikati ngatiite zvakati imimi hamusi kuda. Tikati ngatiite zvakati imimi hamusi kuda. Muri kuda kuti tizodii? Imi senyu ndiri kutaura nhasi. Mukanzwa pachinzi pari kuda mati kana kuti pari kuda kuzomatwa pane kunoda kunomatwa. Haisi mhosva kumachira kuti gadzirai nyika zvakanaka. Haisi mhosva ba. Isusu kana tichikomburena hazviroverwi munhu. Kukomburena nyango mumba chemumba maiko ukati maidwedzerewo muto wotorogwa nembama. Kana kuti mai madima ndiziro kamwe kanyama. Ukakuti watauriri.
isusu tiri kuti imini garai makatarisira nyika yenyu kuti yakanaka here nokuti ndimi ziko renyika. Isu tatokura isu nyange vari kutonga ikoko vakura hapana tangova magara tese takaenda gondo tese kuti tirambe tikutongai hazvichaita nokuti hamuna mhosva dzamakapara tinofanirwa kutungamirai. Kutonga kunoda kutongwa munhu ane mhosva saka mune mhosva dzedza tinongoti tiri kutongwa kutongerwei taparei kwakubva kuhondo kwakuya kuzotongwa tichadza kuzotungamirwa. Isi tiri kuda lidha anotungamira hatida anotonga. Kana achitonga ndanongopedza kuuraya vanhu vacho watonga wouraya kura kuti tese takatotongwa karika tingoti atonga wourayiwa saka tinozvika kuti saka imimi seyuti munofanirwa kutaura zviri kuchikomoyo kuti haiwa baba tanzwa kutema kwenyu tinodawo zvamuri kuita nokuti isu tatoa kuti tato hei zvekuzvizva munonzwa zvinzi 2030 izvozvo inguva inoitaurwa papa rinongoni tingakuti 2030 ichazagara nhasi kakuti 2030 nderini makore mangani kuti tisvike ku 2030 kune kutaurwa pandozvarwa mwana akatobvamba akatoenda kuchikoro ndopanganzi 2030 yekwani tiri kuda mangwana kuti mangwana ndiani aripo mangwana kwete 2030 nhasi kana mangwana nokuti nzara yatiruma kakoma munhu anokudya so munhu kudya so what is that man iwo achidya mahotera ivari kudya mahotera iso so ndango neno so munire plastiki komredi ari kudya sadza mundire plastiki ndango newo hauoni kuti kutsinyira nawo apapa kana uchinzi wapuwa mari wapuwa riri bhasikoro mati bhasikoro inoita president vakuti ari mabhasikoro aenda kuchera anotota $5 kuchera izi 25 minus 5 waunotera bhasikoro inhamu hamuna rodhi mese umu saka ijecha rega kusvika kwana mubaira kwese uko kumondorowo saka unenge wapuwa chinhu chinokuonesa nhamu nekunanaidza unobva pano tinanaidza mupatara wasvika kumondoro kwacho kotikonanaidza ziyai saka wapuirwe chibhasikoro ivo havatapambanesa bhasikoro amamanidzimotaraarabi isu tiri kuda kuti zvinhu ngachienzane kana mwana ari wakomredi ngaawanewo zvakawanawo komredi kana mbuya vari vaive vakadai ngavazhe vachiguda ichiri kuda patebhurapa pabudei patebhurapa paidei patebhuru toza kuti tabudirira varume kana patebhuru pasina chinhu musazonzi hanzani ngari kugona haiwa unogona sei kwenditi pane nzara naye varume tiri kuva nenzara isu komredi ane mamvembe unozvigamba zvatetinazoko nyange ukandipa munda waunenge wandipa ubatsiri kana usina gejo usina mombe usina pekurara vamwe vari mudzimba dzemapango ikoko havaonekwi kana nemunhu vamwe vari kurwara nemakumbo anekazvimba vanoonekwa nani gosipitari kwacha kuna chinhu ukatoende gosipitari wobhadhariswa pondo iyo yaonzi tinga munotenga mapanadhoro kusitoro yekupfize nekwenyu narume kuzopeta pondo pasina chandarapo zvimwe zvinhu kaa varume aiwa zvimwe zvinhu tizoonawo ndatenda varume ndatenda taonana aiwa aiwa ndatenda hangu yutenu chongo zvakuti ngatende panikoenda vamwe